Hallelujah. Hallelujah. Tiri mugore rashe #sunungu zvodipenda nesituation yauri kupfuura nayo kuti is it #sunungura or it's #sunungurwa, kureva kuti masituations eupenyu pane aunosunungura uye pane aunosunungurwa. Hapazi pese paunosunungura nemaoko ako uye hapazi pese paunosunungurwa. Mamwe masituation akamirira iwewe, mamwe masituation akangomirira nyasha kuti usunungurwe iwe usina zvawaita. Mwari verugare vatiitire zvakanaka. Tiverengerwe kuna John chapter number 5. Mwari vachitiitira zvakanaka kubva pavhesi ya3 tichidzika nayo kunosvika pa8 kunosvika pa10. John chapter 5 kutangirai pa1 zvitiitire zvakanaka. John chapter 5 kubva pavhesi 1. Musoro weshoko unoti Jesu anoporesa munhu padziva reBhetisaidha. Shure kwaizvozvo mutambo waJudha waivepo. Jesu akakwira Jerusarema. Zvino kuJerusarema pedyo nesuo remakwai kwaive nedziva rainzi Bhetisaidha rechiHebheru raive nemabiravira 5. Mukati mavo makanga muvete vazhinji vairwara namapofu nezvirema nevakakonyana vaigarira kubvongodzwa kwemvura. Nekuti mutumwa waiburukira mudziva iroro neimwe nguva achibvongodza mvura. Zvino uyo aitanga kupinda mumvura yabvongodzwa aiporeswa, kunyanga akanga akabatwa nekurwara kupi nekupi. Zvino kwaivepo neumwe munhu akanga abatwa nekurwara kwake makore 37. Jesu akati aona munhu uyu avete pasi, zvaaiziva kuti akanga akadaro nguva refu, akati kwaari, unoda kuporeswa here? Murwere akapindura akati, Ishe, ndinoshayiwa munhu anondiwisira mudziva kana mvura yabvongodzwa, asi ndinoti kana ndoenda mumwe anonditangira kupinda. Jesu akati kwaari, sumuka, tora nhoo dzako ufambe. Pakarepo munhu uyu akaporeswa, akatora nhoo dzake akafamba. 9 and 10. Akafamba musi uyu waive weSabata. Zvino vaJudha vakati kuna akaporeswa, iSabata, hautenderwi kutakura nhoo dzako. And 11. Iye akapindura akati, uyo andiporesa ndiye akati kwandiri, tora nhoo dzako ufambe. Hallelujah. English version. The healing at the pool. Sometime later, Jesus went to Jerusalem for one of the Jewish festivals. Now there is in Jerusalem near the sheep gate a pool, which is Aramaic is called Bethsaida, and which is surrounded by 5 covered colonnades. Here a great number of disabled people used to lie: the blind, the lame, the paralyzed. One who was there had been invalid for 38 years. When Jesus saw him lying there and learned that he had been in this condition for a long time, he asked him, "Do you want to get well?" "Sir," the invalid replied, "I have no one to help me into the pool when the water is stirred. While I was trying to get in, someone else goes down ahead of me." Then Jesus said to him, "Get up, pick up your mat and walk." At once the man was cured. He picked up his mat and walked. The day on which this took place was on the Sabbath. And so the Jewish leaders said to the man who had been healed, "Is it the Sabbath? The law forbids you to carry your mat." But he replied, "The man who made me well said to pick up my mat and walk." Mwari varupfafadze kuverengwa kweivhangeri. Nhasi ndinoda kutaura musoro unoti stand up and walk. Stand up and walk. PaBetsaida kuJerusarema kwakanga kuine festival. Asi pavaienda kufestival setsika yemaJudha raifanira kunge riri Sabata, musi wekunamata. Tsika dzevanhu dzaive dzakamirira chimwe chinhu paSabata. But pandiri kuti stand up and walk, I want you to appreciate the word that says the ground is not even. The foundation is not even. The knowledge is not equally shared, and the competition is stiff.
murume uyu bhaibheri rinotaura zvakanaka roti mutumwa aiuya achibvongodza mvura kuti ani nani atanga kupinda ndiye achapora kwete atanga kusvika padziva kana agarisa padziva kana ane vaanoziva but it was first come first serve kureva kuti anga akaremara ruoko chete aiga aripo anga asingaoni anga aripo anga asina makumbo anga aripo asina maziso anga aripo and this guy was bedridden aigara akarara kureva kuti paibvongozwa mvura aifanira kukombita nevanomhanya aifanira kukombita nevaifamba aifanira kukombita nevane maperembudzi nekuti maperembudzi haasi mumakumbo kungoti mutumwa achipinda wemaperembudzi achijambira imi vepabonde munenge makamirira kukunguruka kana tosimuka mugore rashe bata chinhu chimwe chete the ground is not even the background is not the same understanding is not the same but grace is equal to all irregardless of differences in background irregardless in differences in competence kureva kuti paBethisaida paigara vanhu vane zvirwere zvakasiyana siyana asi nyasha padzaiuya nemubvongodzi dzaisaconsider maincapabilities evanhu but razoita gore rashe kwasvika mutumwa iye anotendera mubvongodzi kufamba auya amene asvika paBethisaida rega ndikutaurire kuti gore rashe harizi nyaya haizi paground risiri even nyaya haisi panyaya yemasituations rega ndikutaurire chinhu chauri kukombita nacho iwewe kune maspecialist pazviri kune vanhu vane competence kune vanhu vanozvinzwisisa kune vanhu vakafitwa nemari kune vanhu vakafitwa nevarume kune vanhu vanoti ganda rinotendera mvura kunamira kune vanhu vane intelligence mese muri kukombita chinhu wani mese muri kuda chinhu wani uye kana mokombita nyika ikupe mafair chances nekuti haugoni inoti kombiti mwana anoenda adya abekoni nemwana anoenda adya mangai kana nguva yekunyora exam yakwana rinobva kunational vese vanonyora rakafanana kureva kuti kana nyika ichipa vanhu zvinhu haipe mutsauko pane vanogona nevasingagoni inoti compete equally ndopanozouya grace manje richilevhura ground ratadza kunzwisiswa nenyika kureva kuti vanhu vaizviziva kuti muchendi wayo hafambi asi vana maperembudzi vaisvika vachijambira ndosaka uchizoona kuti muupenyu hwevanhu unonyatsoona kuti pane zvimwe zvinhu zvinoitika zvisina minduro muchinda uyo anga aripo pane nyasha paibvongodzwa mvura aizviona payaibvongodzwa ainzwa ichibvongodzwa akagara padziri nyasha but macapabilities haasi kumutendera kupinda munyasha asi aripo unogona kunge wakauya kuno kuSouth Africa kana kuti uri kurarama life yauri kurarama zvinhu uchizviziva kuti chandinoda ndeichi pandinoraramira ndeapa chinofamba chakadai but pane chimwe chinhu chinozonzi nyasha chinobatsiridza vasingagoni nyaya haisi pakugona kana kusagona inyaya yenyasha. I need to remind you one thing. Uyu murume uyu aiziva zvaanoita akatotakurwa nevakamutakura vakamusiya but vakamutakura vanga vasina patience yekumira vakamubata kuti kana mutumwa achingopinda tomukanda vaiti onai kutamba. Ndo zvinoita nyika izvozvo kana paine zviri kuitika muupenyu hwako zviri undesirable inoti onai kutamba kureva kuti nyika haisi patient kukubatsira kusvika paunofanira kusvika. Ende Jesu achienda paBethisaida pakanga pakaunganiwa but he had a target. Haana kusiya clear Bethisaida yese nevanhu vakanga vaine ma-infirmities. Aingofambira murume mumwe chete anga aine 38 years akagara ipapo aisakwanisa. Kureva kuti muupenyu hwemunhu pane pamwe pausingagoni kuzviitira wega, pane pamwe panoda kuti denga rikurangarire kana rodzika panyika ridzike
riine appointment, kwete yedzinza rese, but appointment yemunhu mumwe chete. Jesu akaenda paBhetsaida asingafambiri 20, asingafambiri 100, asingafambiri vese, achifambira munhu mumwe chete waakanzwisisa munzvimbo dzemweya kuti nekuti akarara haana zuva raachakungurukira mumvura akasatangirwa nevamwe. Ndopa unozonzwa Bhaibheri richiti hondo, yozoti the race is not for the swift, neither the riches for understanding. Kureva kuti pane pamwe panoshanda chinhu chinonzi grace. Iro gore ratapinda raSheri. And remember, Jesu havana kusvika kumurume uyu achitsvaga nhoroondo. Iye ndiye anovapa nhoroondo. But Jesu haana kumubvunza, anongoti unoda kuti upore here? Mugore ratiri kuti gore raShe, pane situation iri muupenyu hwako yandiri kuti ngaichirega kushandisirwa nhoroondo nekuti nhoroondo dzakaitadza. Pane situation iri muupenyu hwako isingachadi kushandisirwa tsika dzevanhu nekuti tsika dzevanhu dzakundikana. Iri kumbotiwo nekuti igore raShe, nyaya yangu ngaimborangaririkawo. Why? Nekuti igore raShe. The year of the Lord is not defined by 12 months. It's defined by a season when God is redeeming people. For the year, it's a season of redemption and restoration. Rega ndidzoke ipapo nditsanangure maswi maviri. Kune vamwe vanhu vasingadi restoration. Nekuti restoration kudzoreredzwa pavanga uri. Even ukadzoreredzwa pavanga uri wanga uchikotambudzika. Kune vanhu vasingadi restoration, vanoda inonzi total turn over or total overhaul yeupenyu. Because tikakudzosera pa restoration, when you were saying you were fine, things were still not fine. Kune vamwe vanhu vasina need ye restoration nekuti hapana chekudzoreredza. Kudzoreredza changa chiripo. Kune mumwe murume anonzi akaberekwa riri bofu. And when you say of restoration, he came already blind, so he had no need for restoration. He had need for redemption. Kutosunungurwa nekuti panga pasina chekudzosera. Kune vamwe vanhu vari kutaura neni manheru vandiri kutaura nawo masiku mwanani ano wekuti you don't need restoration. Panonamatira vamwe vanhu vachiti the God of restoration, iwe vhara muromo uti the God of salvation, because hapana anything chekurestore. Can I repeat this? Ndine munhu wekuti even ukanzwa waitwa restored, hapana chekudzoreredza. Kudzoreredza kunge changa chiripo before. Then redemption, kusunungurwa, kunoreva kuti kunyangwe vanga vakasungwa for so long, you can be redeemed, you can be saved. Kune munhu wandikutaura naye mangwanani ano wandoda kuti anzwisise kuti gore raShe patiri kupronounce the year of the Lord, tichigumira pakuti gore raShe totisunungurwa kana kuti sununguka. Pane situation iri muupenyu hwako yakavingwa netheme isingadi reasoning, isingadi understanding, isingadi competence, isingadi anything. Iri kungoda nyasha, purely grace. Why? Because what has happened before, it is too much to be restored, it's too much to be welded. Uyu murume uyu aitogara apo, vanomhanya, munhu akangoita mapundu one side, anenge akamirira achidai, iwo vakarara. Kune vanhu vakawanda vari musituation yekuti you paralyzed. You can't go left, you can't go right, you don't even know what you want. And the life you have that habit, inogona kukuparalyze. Pekuti unosara uri incompetent, unosara uri useless, unosara uri usina hope. Ndo Bible parazonyora patakatora theme scripture akati he came for the oppressed, he came for the captive, he came for the blind, he came for the poor. Kureva kuti Jesus knew kuti kune vamwe vanhu vanda kuvinga panyika vane ma situations asingachinjiki. Ende inzwa unzwe zvinoita nyika. Pane chinhu wani chandakaona pasi pezuva, nyika haifare kuona munhu asina chinhu achiita chinhu, uye nyika haifare kuona munhu achichinja from one stage to another. Vanhu ava vaenda kuweekend yekunorumbidza Mwari, pakati pavo kune mumwe munhu aisafamba for 38 years,
vazofamba vari kukoshesa Sabbath, vari kukoshesa tsika, havasi kukoshesa mufaro wemunhu. Ndosaka muchiona kuti nyika ine tsika yekuti munhu asina akave nazvo anonzi aita mushonga, munhu asina murume akava nemurume nyika inopopota, munhu asina chekudya vanhu vanotobvunza kuti akuporesa, watakurirei mubhedha wako. Havana kubvunza kuti makorokoto wapora, vanoti watakurirei mubhedha wako neSabbath. Ndaimbozvifunga ndikati, when you are poor and struggling, the world is quiet. When you are suffering, the world is quiet. Munhu wese anenge achingoti itirwai zvakanaka, itirwai zvakanaka, itirwai zvakanaka. Zuva raunotanga kuti upenyu hwaakuda kusununguka, pane dhoo ravhurika, ndopaunowana ma-negative comments, ndopaunowana vanoita noise. Unotaura kuti hakuna munhu anoitira munhu makuhwa asina chinhu. Hakuna. If ukaona upenyu huchikukutendera kuuya nedress 1 kuchechi, maviri matatu uchachinjanisa pamwedzi, no one speaks about you. You are a good person, haudadi, hauna utsinye, uri munhu ari right. Zuva raunouya vakapfeka hembe nyowani, ndo zuva rinonzi mavaona here. Vaya vanodada, mavaona here vaya vemanyawi, mavaona here vaya vekuonererwa. Kureva kuti nyika ine tsika yekumaintaina vanhu vane maconditions ari undesirable as favorable. Kureva kuti murume uyu akatakura chinhu chake neSabbath, vaida kutomurova nekumutema nematombo kuti ashanda neSabbath. Iye kwakuwana wisdom yekupindura, andiporesa, ndiye ati nditakure. Kana maakuda kutema nematombo, endai munotema, andituma. Asi manje vari kunzwa vanoziva kuti amboita simba rekumutsa munhu ane 38 years akarara. Hatina simba rekunomutema, nekuti uyu takamuona for 38 years tikasamubatsira. Ane simba rekumubatsira, ane simba rinodarika redu, hatigoni kunomutaka nematombo. Kune zvimwe tsika dzekuti pauri kupinda mugore rashe, ndine vanhu vari kubatirira pazvinhu zvavanogona as a source of their salvation. But rega ndikutaurire kuti source yesalvation yako kana source yekusimuka kwako gore rino haisi nyaya yezvawakagona, iri panyaya yezvaunotenda. Une here zvaunotenda mazviri zvinogona kukusimudza gore rino, zvinogona kusvika pasituation yako zvoti stand up and walk. Unako here kutenda kunosvika pasituation iri kuratidza sekuti yagarisa haichabatsirike, yonzi stand up and walk. Peter naJohani vanoipinda futi iyoyi, vachifamba museason yenyasha, vanosvika pamunhu aikumbira mari, woti sirivheri nendarama hatina, chatinacho netinokupa nezita raJesu, simuka ufambe. So many people have got situations that do not work. They've got situations that are stagnant. But what is the problem is people are basing their lives with what they know and what they can do, instead of basing their life going forward on what they believe in. Unotenda here kuti situation yako can work again. Unotenda here kuti your situation can work again. Unotenda here kuti in your situation you can come out. Unotenda here uya akatosangana na Jesu akasiyana nenyaya yekufamba, akati ndinoshaya anondiwisira mumvura. Ndine munhu andikutaura naye mangwanani ano, patiri kuti gore rashe, ndinoziva tine maseasons ataigadzira tega, tine mathemes atakafamba nawo, but ndiri kuti muupenyu hwako mune zvimwe zvinhu zvisiri kuda iwewe, zviri kuti apa ndoda kusunungurwa naShe. I want to have faith yekusimuka apa. The most difficult thing is the ground is not even. The competition is stiff. You need to have grace to surpass it. Mukatarisa zvinhu zvinoitika pane zvinooneka nemeso zvisiri spiritual, zvati zviri spiritual but meso edu can comprehend them. Kuti baba vakaita gardener, mwana anoita futi garden.
ndo zvatinoona nemeso. Why? Mwana wemunhu akaita teacher agara ane access kumabhuku, saka mukana wekunoita teacher uri higher than mwana wagardener. Mwana wateacher anoitiswa homework, mwana wagardener haana anomuitisa homework nekuti baba vacho havatodzigoniwo maths dzacho. Pamwe havatonzwisisa kukosha kwechikoro, vanogona kutoudza mwana kuti rega kuenda kuchikoro, unondibatsira ndava namagadheni maviri. Kuno munhu ari kutaura kuti mufundisi, what are you saying? Kune vakakurira kumusha, you can attest to that. Isu vamwe taitanga tarima makuseni, munotomuka kuma4 zuva richibuda, munotanga marima ra kuti utunga hwakutsvuka wopiwa munya wako obva wanzichena unogeza parwizi uende kuchikoro. Ikoko runosangana nemwana wanesi, amuka lunchbox yakagadzirwa neti iripo, asi muri kunoita syllabus 1. Parinobva kuCambridge patakanyora isusu examination paper remwana ari kuboarding akamirira kuverenga chete, rimwe chete nerako iwewe wambofudza mombe, munonyora bepa rimwe chete remaths, munonyora bepa rimwe chete regeography, munonyora bepa rimwe chete rehistory, momakirwa zvakafanana. Hallelujah. Ndopo unoona kuti kana pasina grace, your situation ukasainamatira inogona kunorikei again kumwana wako. Why? Kune vamwe vane mabetter privileges ekusiyira vana nemabetter opportunities ekuita hand on, koita vamwe vasina chavainacho vari kufanira kudzokorora munamato unoti the ground is not even, but by grace and mercy I must be able to be remembered and compete with those that are able-bodied or those that are privileged. Kana kupiwa simba rinoinda pane imwe inonzi enabling power. Right now ndikafamba ndinonzwa mathais achizvimba, makumbo angu anoshuka, but there's a time I used to walk 10 kilometers to school. Ndasvika ikoko nonotamba bhora, ndasvika ikoko nonomhanya, ndofamba futi dzimwe 10 kilometers kudzoka kumba. Ndasvika ndiri munzira wopfuura uchitsvaga mombe nembudzi wovharira, wasvika kumbobva wasangana nemuriwo usina mafuta, wobva warohwa, woshaya kuti simba rekufamba pagiraundi rakadaro raibvepi. Kune chinhu chinonzi the enabling power. Patiri kuti gore rashe ndiri kuti the ground is not even. Kune vanhu vari kufanira kukumbira the spirit inovagonesa nekuvafananidza nevamwe vanhu vari level headed, vari way ahead of you. Ndine vamwe vabereki vari muno vanofanira kukumbirira mwana wavo double grace. Wemumwe akashayiwa mari akatadza kuchikora anoita ma-extra lessons, iweye hupfu haisati yakwana. You can't go extra when that which is not extra is not enough. Can I repeat kachirungu akameno kuti kari kumeka senzera? When you can go extra, it means kuti zviri normal wazvigona. You can't go extra when you have not achieved the normal. What am I saying? Ndiri kuti murume uyu patiri kuti gore rashe, kune varume nevakadzi vari kufanira kusimudza kutenda, wozvinzwisisa kuti inini I'm not as privileged as others in this area. And this area for me to break through and kugona kuzvisunungura, ndiri kuda kusunungurwa. My effort towards my release is minimum, but faith must carry me. Ndine chinhu wani chandakaona pasi pezuva chekuti when you try to compete with people that are ahead of you, 9 out of 10 you have taken the race, and when you take the race to be your own, the chances of failing are high. But when you see that your feet can't carry you, tendera Mwari vakutakure. Pane pamwe pausingadi kushanda uriwe, tendera Jehovah wambokutakura. Uti Mwari apa tsoka dzangu hadzigoni, nepfungwa dzangu hadzigoni, nereasoning yangu haigoni, chimbonditakura iwo kubva apa kusvika apa, ini semunhu ndakundikana.
but it's very rare for people to accept defeat. Ichi chinototaura kuti ndinoshaya anondiwisira. Then Jesus said, stand up and walk. Kune vanhu vandikutaura navo. You know, when Jesus came akataura kuti rave gore rakanaka rashe. When Jesus came kune tsika dzaiveko dzakatanga kuchinja. Tsika dzakafanana nekuti vanhu havaporeswi Sabbath, vanhu vakaremara vanogara kwavo vega, vane maperembudzi havaporeswi, vane maperembudzi they get cleansed, vanhu vakadai vakadzi havasvike padhuze nevarume. And those behaviors, they are still enslaving the current generation. Kune tsika dzevanhu dzatinadzo dzatakagara madziri dzakafanana nekuti muZimbabwe haitichi, munhukadzi haitichi, munhurume haitichi, munhu akadai haitichi, munhu asina kufunda haitichi. Position iyi ndeyemurungu, position iyi ndeyecitizen, position iyi ndeyemunhu akadai. Those are habits of men and traditions of men that stops people from enriching themselves, enjoying the grace of God. Dzimwe tsika dzandiri kuti munhu wese palevel yauri pane situation yauri kufanira kuita stand up and walk, not by might nor by power but through the grace of God. Kune chinhu chinonzi grace, kune chinhu chinonzi nyasha, kune chinhu chinoqualifya vanhu vasinga qualify. Grace qualified the unqualified. And so many Christians pray this prayer and they have never experienced it. Zvindichitaura kudai, umwe munhu ane masituation anonyatsoona kuti this I failed. And I can repeat to you, ukaona chinhu chawatadza kuigona in 38 years, it's more than half of a normal life. If you say 38 by 2, if my maths is fine, that's 76 years. Kureva kuti your prime time it's 38 years. After 38 ukatarisa munhu ane 38 years unoona kuti munhu atobva zera, munhu atori nemhuri. But murume uyu akatora 38 years ari confined. And ari confined panzvimbo ine nyasha, ari confined panzvimbo iri kuporera vamwe, ari confined panzvimbo iri kuraramira vamwe. He was not far, he was there. Kune vanhu vakadaro arimo muchechi haasi kubhawa, arimo muchechi, zviri kurambira ari muchechi, zviri kurambira ari paBhethisaidha, zviri kurambira ari panzvimbo. Hazvisi kuramba nekuti hauyi kuchechi, hazvisi kuramba nekuti hauna kubhabhatidzwa, hazvisi kuramba nekuti uri stubborn. Zviri kuramba uripo paBhethisaidha, zviri kunetsa uripo pachechi, zviri kunetsa uripo pariri kuparidzwa, zviri kunetsa uripo kupraise team ikoko uchiimba, zviri kunetsa uripo paota, zviri kunetsa. Murume uyu zvaitonetsa ari paBhethisaidha, paitoporera vamwe zvainetsera ipapo, zvairambira ipapo, hazvina kurambira ari kumba, zvakarambira ari ipapo pane nyasha. Munhu ari kuti nekuti ndiri muchechi, zvinorambira uri muchechi. Nekuti muchechi macho kune vamwe kuti akataka kunamata nendimi so unonyatsoona kuti manamatira aya handipo palevel. Mukanzi ngatitsanye unonyatsoona kuti matsanyira aya ina handipo palevel. Ndikatsanya matsanyire vaya nemadira handiita chikafu ndinofa. Uripo so uchinyatsoona kuti pasvika mumwe munhu akasvika nezuro, humpum, alida, ane mota, atodriver, akasvika nezuro, iwe uripo paBhethisaidha, wakamira paBhethisaidha uchidziona. Ende uyu murume uyu kwauri haana kunzi ranga riri bofu. Aiwa, aitoona, meso ake aishanda kuti mutumwa chu apinda, idzo dzajambira dzakuenda kumba, isoenderera mberi nekurara paBhethisaidha. Mangwana mutumwa uya futi chu ajambira, dzimwe futi dzajambira, iye achiona zvaive mumeso vanhu vachipora. For 38 years he has been witnessing a miracle that he wanted but he never witnessed it.
ndopa unozonzwa David achinamata oti Mwari zvinofamba sei kuti vavengi vangu vanobudirira. Ndopa anozobvunza mubvunzo kuti is there a God in Israel? Why the wicked are prospering? Uyu murume yaivepo paBethsaida. Saka nyaya yegore rashe, patakati gore rashe tiri kuti this is a season yekuti iwewe uite stand up and walk. Mwari vakugadzirirewo package inoenderana newe irregardless of your competencies, nekuti tikatanga kushandisa ma competencies and ma levels of effectiveness and efficiency yako nyaya haifambi. Unaye uripo but yako nyaya haidi haishandi. Pandakatanga kuita mufundisi chinhu wani chandakatanga kukumbira kuudza Mwari kuti Mwari iye kuvhura mavhaivheri nemagiriki wedzi ina handigoni kukombita nevamwe vashumiri vandakanzwa kuti anoziva bhaibheri kubva kuna Genesis kusvika kuna Revelation, achikuudza distance yekubva paJerusarema kusvika kuSamaria, achikuudza distance yekubva muJerusarema kuenda kunonzi kuJudhea, achikuudza macave anowanikwa muguva raJesu. Ndakati idzi nyasha idzi Mwari dzogona kundiremera ini ngondishandisayo palevel yangu. Because kuna vamwe vashumiri kuti anokuudza kuti from Jerusalem to Judea 7.5 miles with 3 bends and 3 stops. Okuudza kuti ningi akabereka ningi, this one begat this, this one begat this, this one begat this. He had 7 cubits tall with a chest 1 cubit. Achivhura shoko raMwari. Ndikati Mwari idzi nyasha idzi ndogona kudzishaya idzi. Ini ngondipaiwo dzinoenderana neni, ndikasvika pandane musoro apore, ndikasvika pandane musana wake udzokere kumbe wapora. Izvi zvemavhoko izvi chikoro chakagara chichindinetsa, munoziva Mwari. Kokunyepere handiziri ndega ndaivharwa nechikoro, hande tinotora mareport book edu ekuprimary toona kuti tinoda here kuavhura pane vana. Kafa wavhura report yako yekuprimary pane vana haufi futi wakaudza mwana kuti ita homework. Pese pawakaisa mazero mwana anosvika unoisa zvinzeve so nezvimaziso mureport book, mubhuku rababa remetsi. Mabhuku evabereki mateenagers paridza ineni. Makamboona mabhuku evabereki enyu musherefu? Mateenager paridza ineni. Destiny, where are you? Musherefu mune mapepa, mune mabhuku evabereki. Mabhuku evabereki hawaniki. Mabhuku awo ekuchikoro ndo chinhu chausingafu wakawana. Ndiri kunyepa here vabereki? Mabhuku ekuchikoro ndo chinhu wani chandakadzidza kuti mumawardrobe hamuna. Vanhu vakatochengete masinepi avakatorwa vari kuprimary but kwete report yekuprimary. Ukaona mwana anoona report yababa wake i1 in thousands, vabereki vanoita make sure kuti information iyoyo yavigwa kana kuti yapiswa. Youth nemateenagers ndiitirei amen. Maripoti evabereki anonetsa kuwana. Munhu wese anongokudza kuti handina yakarasika. Kana muchiti ndinonyepa vana mateenager aina munokumbira muti mama ndiratidzewo report yenyu yegrade 5 uone kuti inowanika. Haufi wakaiwana iyoyo. Iyoyo haiwaniki. Vangatokuratidze snap yamai vavo vari musikana yagogo iri nyore kuchengeta than report. Tarisa munhu ari padhuze newe kuti ukada zvekumhanya nevanomhanya hamwendi, uye mukada kukombita nevanhu vane nyaya dzavo hamusvike. In every area kana vakuda breakthrough, pinda nenyasha. Ukapinda patsika dzevanhu vanokukunda. Why? Nekuti vagara kwemakore nemakore vachipractice unhu hwavo. Iwewe hauqualify. Pinda. Munoda ndine shungu pamoyo gore rino iri. Mweya wangu unongoti kana painewo pandisingakodzeri, Mwari nditenderewo kupinda nebackdoor. Kana paine pandisingakwani, tsika dzangu dzandorarama hadzigoni, unhu hwangu haugoni, biologically I can't. Mwari ndipinzewo nepagedhi.
musandipinze nepagedhi, ndipinzeiwo nekuseri. Kana zvichibvira Mwari ndipinze, as long as gore rinoka ndine area iri stagnant yandiri kuudza kuti stand up and walk. Vanondibvunza kuti wapora sei, iwewe wakazozvigona sei, ndotendai munobvunza Jesu. Iyi haisi yangu. Uyo akaporeswa akati waporeswa nani akati handizivi, watakurirei nhoyo yako zvikanzi mubvunzei. Pane area yeupenyu hwako yandiri kuda kuti umboedza kupinda, whether indirect, chandiri kuda kuti ungopapfuura. Ndine munhu andiri kutaura naye mangwanani ano, ndine area yandiri kuda kuti ungodarika. Handizivi kuti Mwari vanoita maitirei. Pananga akafa Jehovha vakati tarita 10. Pavakasangana nevaIsraeri vatadzara murenje anounza zvihuta. Pane imwe nguva anosimudza. Inini I just want God to do something to you gore rino, nekuti takaisa theme inonzi gore rashe. Uye handisi kukoshesa zvaunogona, uye handisi kukoshesa mistakes ako. Ndiri kuti gore rino ngatimbokoshesai chinhu chinonzi nyasha, ngatimbokoshesai chinhu chinonzi grace, irregardless of your competencies. Ndaizvifunga ndakagara ndiri 1, ndikati sei Mwari vakarangarira Rakabhi chifeve, uye sei Mwari vakarangarira Ruth the Moabite. Kwakanga kusina vakadzi here kwaIsraeri waifanira kuroorwa naBoazi. Sei Mwari vakatendera vamwe vanhu vainzi nenyika vane tsvina kuita zvinhu. Sei Mwari vakatendera the widow of Zarephath to contain anointing yaipanika Israeri yese. Elijah ndiye akarambidza mvura kunaya, ndiye aive honzeri yenzara, asina kutaurirana naMwari. Akangoti my mouth shall declare that 3.5 years no rain shall fall nor dew. Iye same Elijah ndiye ari kuenda pashirikadzi. Kubvira mazuva ekare kusvika mazuva anhasi, vashoma vanhu vanotarisira a man of substance to associate with a single person. Ndikaonekwa ndichifamba namai Mapako kana namai Kandiero, pastor vari kufamba nemwana wavo, it's not a problem. Asi ndikaonekwa ndina mai Delis, pastor wedu akuita musikanzwa, vese madzimai. Nyika ine vamwe vanhu vayakagara isina kupa a chance, yakagara yangotenda kuti we must not give them a chance. Mwari kwakutendera mhando yevanhu vakadaro kuvaitira zvakanaka. Mukadzi anonzi that one akareceiva chaitova chifewe, akareceiva vafewe, akareceiva the spices that anoona Canaan. She was a prostitute. Bhaibheri harisanganisi mazwi kuti aifungidzirwa, rinocertifya prostitution kuti this was a prostitute. That prostitute mahwekwe nenyasha. Pastor muri kuti vanhu vahurere. No, I'm not saying be a prostitute, but I'm saying your condition does not stop grace. Kana uine condition iri pamusoro pako, hachisiri chikonzero chinotadzisa Mwari kusangana newe. Kana mwaka wako wakwana uine zvisina kuringana pauri, denga rinogona kukurangarira wakadaro. I'm not encouraging anyone to be naughty, but I'm saying your condition, kana riri gore rashe, condition yako may not matter much kana uine mukana wekupona. Kune vanhu vakawanda vanoti uyu murume uyu anga akatyo, anga aine musana usingafambi, aigara akarara. Vakuru vematumbu nevakuru vekereke vaitarisira Mesaya achauya achifamba maoffices avo, but Mesaya kwaakusarudza kusaenda kumaofisi evakuru, kwakuenda kumaofisi evanhu vakazvidzika, kwakunotandara navo nekuvaporesa.
pane chinhu wani chinogara chichireviewa kwandiri kuna Mwari kuti God is not selective on people. God loves everyone. Palevel yauri, nemu situation yauri, nemu condition yauri, God has capacity to remember you. Moyo wako ni shungu zako, ngadzidokwa irine kusangana naye. Iri vana baba na mai, pane chinhu wani chandakatsidza. Tikaspera tichigadzirisa unhu, tikaspera tichigadzirisa the past, we may not move forward. As human beings, takabata zvinopisa, tikapfuura nepanopisa, tikataura zvinopisa, tikabata zvinouraya. Kana tosangana naMwari, ngatigadzire mifungo yedu ire ready kusangana nedenga, tirege kubatirira pane zvakare. Zvakare zvapfuura, une zvawakatadza makore esaya, but rino igore rashe. Simudza kutenda uti Mwari ndirangarireiwo mugore rino, ndipeiwo nyasha dzegore rino, ndipeiwo kuzodza kwegore rino. Zvandakatadza ndakatotadza, I cannot repair them. You know, there's one thing that I've learned. If you make a mistake today, it's your choice to stay on the mistake, or it's your choice to forgo the mistake and move forward. Because so many people, they stay on their mistake, they tie themselves on their mistake, and they continue to regret life. Ndaitaura nemwe hama during the week, andimfundisi dai udiki waidzokororwa, ndikati mafungiro ebenzi wayo, because akasika nyika haana munhu waakatendera kuita macorrection. Nhasi anonzi nhasi, date ranhasi haridzokororwe. Zvatichenge tagona by 12 p.m. tatogona, zvatatadza tatadza. We cannot repeat it, we cannot reface it, but we can choose not to repeat the mistake. Unonzwa munhu achiti dai udiki waidzokororwa. Ukadzokororwa udiki, you can be even worse than what you are. Pano mwana akazonzwa achimba anetsana nemukadzi, akati dai hanzvadzi yairoorwa, ndikadai ndakatora yangu. Vanamutsvagira bhaibheri, ndikati ningi ari mubhaibheri akaroora yake, tora. Hamuna here vakaroora hanzvadzi dzavo mubhaibheri? Ino unoverenga bhaibheri rako zvakanaka. Kune vakatora hanzvadzi dzavo mubhaibheri vakagara nadzo. Labhani chaiyo, mukadzi waJakobho chaiyo, aiwa Labhani namai vaJakobho vaive hanzvadzi nehanzvadzi, same father same mother. Kana uchifunga kuti vakadzi vakanaka vari kudzinza kwenyena, unotora wako uone kuti unhu hwake nehwako mukausanganisa, because iye atori nemajinzi eubenzi uri mauri, unokutuma kufunga kuti hanzvadzi inororeka. Kana uchifunga of all the things zviri panyika uda kuachiva kuroora hanzvadzi yako. Bvunza munhu ari padhuze newe. Iwe unoziva hanzvadzi yako unhu hwako. Unoziva kuti murume wako ari 20 times better than your brother. Unozviziva iwe. Handiti ndiwe unotonga nyaya dzekukwawakaberekwa, ndiwe unonyatsoziva unhu hwehanzvadzi yako. But kana wafarisa unoimba sina basa. Imbofunga hanzvadzi yako iwewe neunhu hwako akagara padhuze newe ari ye murume wako. Dai madya nhasi makuseni. Worutokumbirira kuti baba ngatitengere hanzvadzi yangu trouzi, ndo yoruswera uchimba sisina basa. Hanzvadzi yako yawakatanga kubata ine boyfriend iri grade 1, ndo yaruda kuroora iwe. Unoziva kuti ndaimbozvifunga hangu ndikati unonyatsotarisa upenyu hwemunhu so unyatsoona kuti pane chinhu chinonzi grace. Taurira munhu ari padhuze newe kuti ndiri kudawo nyasha dzemurume wekuremara uyu, zvekungoti ndakagara so denga kwaakusiya kumwe kwese. Unoziva kuti Jesu akatombosiya kuenda kusinagogo, kuenda kuseri kuBhetsaida kunotsvaga nemusana vakapenda. Mwari ngavakulokete nenyasha dzakadaro. Wakagara ipapapa, odha yekudenga imbomira, program dzevanhu dzimbomira, nguva yako yekushanyirwa ikwani.
nguva yako yekushanyirwa ngaikwane. Denga Jesu ambomira program yemutambo weSabbath, vaende kuBethsaida, vanoti murume uyu can't compete. Ende unoza chakanakira Jesu, vakamusevha kutonhorwa, vakamusevha kunyorova mvura, vanongoti simuka Bethsaida chisara iripo. Kana paine vanhu vari kukudadira nechisystem chavo chiri kushanda, kumbira nyasha dzinobhaibhasa chisystem ichocho. Vakachichengeta chisystem chavo vanokuona vakuseri, vakachengeta Bethsaida yavo vanokuona vakuseri, nekuti akasika system auya. System yekupinda Bethsaida yakabva kudenga, mutumwa aibva kudenga, asi azouya ndiye anotuma mutumwa. Bosi wemutumwa wasvika. Nekuti ngirozi dziri kudenga dzese dzinoripota kumwanakomana. Saka bosi wemunhu anobvongodza mvura aripo, haachakutenderi kupinda mvura, akungoti stand up and walk. Ndine munhu wandiri kutaura kuti zvimwe zvimaprocesi zvinofanira kupfuurwa nazvo. Wanirwawo nyasha dzekuzvijamba, wanirwawo grace yekujambiswa zvimwe zvimaprocesi zvisina kana nebasa rese. Kana nguva yakwana, apazi pese paunojambiswa, but wanawo chimwe chaunojambiswa. So chaunoti patsika dzevanhu ndajamba, paprocess ndajamba, paunhu hwevanhu ndajamba. Uyu achisvikirwa nabosi wemutumwa, zvekuzobvongodzwa kwemvura zvakabva zvapera. I want to stand up and walk. Kwakutarisa kwakuti Bethsaida wanditadza for 38 years, asi mwanakomana waMwari andigona in one visit. Iwe Bethsaida wakanditadza for 38 years, but mwanakomana waMwari andigona in just a moment. Pane mumwe anofanira kumboitirwa munanaso wekuti zvitsika zvakakumisa ungozvidarika, zvima limitations zvakakumisa ungozvidarika. Ini ndakadzidza kuti kana uchida kukurumidza kuita chimwe chinhu, pane mamwe masystems aunofanira kuita mashortcuts. Mary achisangana naJesu, haana umbonzi uchatsvaga murume ugochata ugodii, anongonzi naGabriel uchatakura mimba. Pane zvimaprocesi zvaakajamba. Muri kutaura even Elizabeth anongonzi mukadzi wako achava nemimba. Ukata unoziva kuti zvinhu zvaMwari zvinowanzojamba order yevanhu, zvinhu zvaMwari zvine tsika yekujamba order dzevanhu. Munhu wandiri kutaura naye so akajaira process. Ndiri kuti process dzakanaka todzishandisa every day, but situation yako inogona kunge isingachadi process, yakuda that quickening spirit inokubatsira. Mukadzi wewe akasangana nepaZerefati haana kunzi ena unorima kana wakova tizodya, anongonzi kamafuta ikako akaperi, nekahupfu ikako akaperi. Ndiani asingadi munana? Indofunga kuti pakurarama kwangu ndombodawo munana ini. Evidence yekuratidza kuti achiri kutaura muupenyu hwevanhu. Kumbosvikawo paunoitirwa miracle inoratidza kuti Jehovha vachigere pachigaro chenyasha, wombodariswa mamwe maprocesses evanhu. Ndaiudza Mwari rimwe zuva pa 7 days dzataisadya nyama. Ndikati Mwari, ini ndaregedza nyama, hamunawo here chimwe chidimbu chamunondiratidza chisina kuratidzwa vamwe? Chimwewo chidimbu chenyasha Mwari chandinongomuka. Unoziva kuti uyu munhu wepaBethsaida uyu, chokwadi ndechekuti zuva iri aisatarisira kuenda kumba. Chokwadi ndechekuti aisatarisira munhu, aingoti rimwe zuva pamwe ndichakungurukirawo Bethsaida. Mwari kwakuunza formula yekuporesa isina kujairika, kwakuunza formula yekupora isina kumbobvira aona nemeso. Iye paBethsaida akaiona for 38 years, but iye akazoya. Unoziva pamwe pacho chiri kutitsadza kuenda kumberi kutarisira. Ndabvunza umwe munhu ndikati, gore nomukuitei? Ndiri kunamata kuti Murungu andipe mari. In other words, ari kukumbira kuti Mwari ngavape Murungu mari. Kana Murungu aiguta ozomupawo change. Iye haasi kuda mari, ari kuti ipai munhu uyu mari uyu, kana aguta uyu azondipawo. Because hakuna munhu anopenga kukupa mari yake isati yakwana. Unoziva process yeemployment? Mira ndikubatsire. Kana vanhu vakuda munhu anovabatsira vanogara pasi, sababa namai makanda, woti hupfu, grocery imari yakati, school fees imari yakati, rent imari yakati, imari yasara.
pasara 1.5 tingawana here munhu we1.5 mai makanowana kwachiremerwa nebasa mira nditsvage mai vangu vanonditsvagira kuzimbabwe kumarusevha uko mai makanofonera mai wavo vachishandisa chenji ende ikashota iwe unozvata kunzi hamwedzi uno hazvina kutimirira mushe iwe uchivaona vachidya vachigeza but vanhu vari kuti hazvina kuvamirira mushe but baba vapfuma vakapfeka tirauzi nyowani chii chiri kuitika pana vanokupa chenji yakaiswa mumaoko avo kuti ivo vadye vaguta kana yasara vozokurangarira ndotsika yacho iyoyo saka ndakamubvunza ndikati muri kuti izvo ndiri kunamata kuti murungu andipe mari ngati saka imi hamusi kuda kupiwa mari direct hanzi ichibvepi asi ukamunzwa munhu akunamata ndii mari anoti tinaye mwari wezvishamiso tinaye mwari netumisodzi aripo ari kuimba zvaasingatendi ainge achiimbira zvaasingatendi uone dzikati masodzi kati chikapfuga masochiimba kuti zvimwe but haana kana one day raari kutarisira kuti odha yevanhu ngaipfe rwiyo rwandiri kuimba urwo rumbozadziswawo zvandiri kuimba. Can I repeat this? Pani mumwe munhu anofanira kubvisa kutenda muvanhu akonekte kutenda kwake kuna Mwari kuti with people or minus people my destiny is there, my future is there. Rega kuhuka ramangwana rako kuvanhu nekuti vanhu vanoshanduka. Ndaiudza umwe munhu so iye munhu yenda kamuudza ndikati aupiwi mari nemurungu, unopiwa mari naMwari. Izvi unoziva vanhu vari kunamatira ma-increase, anotaka kuwana increase ndi boss wako. Unozviziva rezvo? Iwe mutemo wekumunda hauchinji. Tebhura yevakuru inotanga yazara yako isati yazara. Ndakamboudza umwe munhu kanzi murungu wangu hadi kundibhadhara, ndikati anodhiraivha mota yakaita sei, zvikanzi jeta, ndikati egore ripi, zvikanzi yakura kuma 15 years, ndikati usatarisire mari, haana ba mari munhu uyu, even ukamunamatira haana ba munhu uyu. Munhu anodhiraivha mota yakadarika age yemukadzi wake ozopa iwewe mari. Paanoita birthday remukadzi anenge achiita neremota, iwe wotarisira kuti panobuda mari, uchitadza kunamata muridzi wesirivhari nendarama anoti uyai mese makaremerwa ndikupei joko rakareruka, otaura zvakare oti kune vanhu vane nzara hove 2 nezvingwa 5 timu yese ikaguta. Haudi kutenda kune simba remunana, unoda kutenda musimba revanhu. Vanhu vese vari employed, imbonotarisa kunyanya vanoshanda makisheni notarisa mbedha wabhosi wako paunowaridza. That will show you kuti increment inouya here kana kuti uyi. Unoti shiti riri kufuka mukuru wako so rari re-white but rapera white ye ratsvukuruka. Iwe ndopaona wakabata shiti ro chiti Mwari ndipewo mari. Uyu muchinda haana mari uyu. Iwe tsvaga mari kumuridzi wemari, urege kutsvaga kuvanhu. Ndakanzi nomwe mwana wangu mufundisi, munhu ada kundibatira mari, ndikati wapwanya chii, ndikati zvikanzi plate, kati suduruka haana mari. Anokubatira mari yeplate, ukafunga kuchipa kwakaita maplates handisi vangu kana kuine mamwe, ndinomboperekedza mai mufundisi wachitenga kunana Pepo homu, kunana Mr Price homu. Unoyatsa unoti ndiro dziri set 300, iwe wobatirwa 1 kana kuti hanzi wapwanya salt shaker. Ndashaya matoothpick angu mumba muno muri kuwesta toothpick, munhu iyeye haana mari. Newe kana uchipopotera toothpick gara wasitaura kuti baba wako akuudza kuti hauna mari. Ndikushaya matoothpick, vanhu muri kuwesta pamba pana, mugotadza kutaura nendimi manheru, matukirana toothpick. Tarisa munhu ari padhuze newe kuti hanzi namudhara, zvimwe zvinotendera munana zvirege kukutenderedza, zvimwe zvinotendera Jehovha kushanya zvirege kukunetsa. Hanzi nomwe mufundisi bhosi wangu ari kwesichifu
atenga chimota so chinodhura. Ndikati ukaona ari kutenga mota kuroti iripo newo chapiwawo. That's progressive mind. Kana yaka driver uno iwo akazokupa mota mari unotenge. Iye akaga kudriver chimota chinoita 2 million zvinoro kuti unotengawo ye million. Mari inochinyana maoko. But ukaona ari kudriver ye 40 rand pakaipa. Ndine munhu andutaura kuti chimbochinja machannels ekuropafadzwa. Uite semurume pa Bethsaida anosiya Bethsaida iripo oshandisa version iri kushanda. Akashandisa opportunity yekuti Jesu adzika panyika. Ndo yatakushandisa taakurega zvetsika izvi zvekupota tichipinda mvura. Asi unoziva here kuti mese muno muri kunamatira mari. Mirai ndikuudze chinhu chinoitika. Mese makanditeerera hapana asingadi mari. Ndiri kunyepa here. Tese pane here one anoti mufundisi handidi mari. Munhu wese ari munhu anoda mari. Asi chokwadi ndechoti ukasvika kumba kuine bhokisi remari unondidaidza kuti mufundisi zvitokoroshi zvanga zviri pano. Hakuna unoti mufundisi uyai tidye, Jehovha wenyu waprovide. Makasi ini ndikasvika trangi iriko kungoverenga mirwi yemari irimo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 wechi10 ndobikura ndoya ndosiya muofisi umu. Yasara ndorova because ndaimba kwemakore tinaye Mwari wezvishamiso. Tinaye ini hangu ndo mafungira angu. Andizive hangu vamwe vachiri kutenda kuti zvitokoroshi zvinayo. Ini ndikasvika kumba iriko nhasi chokwadi ndinongobvisa murwi wechi10 ndoya nawo kuno. Inaini ndinodhira nayo. Kana Mwari vakanditendera kusvika iriko kumba ndobvisa iri kudiwa kutenga chechi ndobvisa chegumi. Ini nevana vangu munotishaya for 2 weeks tisikaparidzi tichidya mari tichitenda Mwari weminana. Munosara muchiparidzirana mega. Vavhangeri varipo vana masuka nana muti vanosara vachigadzirisa mufundisi vachimboinjoya munana. Ene ndoziva kuti munobva mabhieva semaSanhedrin nemaFarisi kuti mufundisi aripi. Sezvakaitwa murume uyu akuporesa ndiani watakurirei chimeti chako mufundisi baba mari yedu yekutenga chechi. Ndosaka vaita 2 weeks vachidya vabodi member ari kuvavharidzira. Iyo usi kuziva kuti munana uya wataisinyengeterera une kwavazadziswa. Ini ndakadzidza chinhu wani mari yekushanda chaiyo inogona kusatenga. Pane dzimwe mari dzamunofanira kupiwa naShe. Kune yekuti unongobreka shama tikukumbirawo mushini wakadai unozoka unowanikwa here. Unotora quotation ukanzi 150 unosvika wati ndauwana 350. Ichocho chimari chinobva papraise yako yekutsvaga iyi ndo inofanira kukusimudza. Ukafunga kuti pei chakusimudza uchashanda kusvika waharawa uchiona kuti inoperera paupfu. Pane dzimwe nyasha dzaunofanira kuita sedzakapiwa Isaac kuti mvura isinganayi. Unoziva kuti every muguru wechibage waibereka 9 chibage. Ndaiverenga rimwe komendari so uchiona chiguriso chemapfunde chaIsaac kubva kudzinde uku kusvika kumusoro chiine vana vakakohwa 100 iwe ukarima zviri nomo pamusoro pekupedzisira ndo pane mbeu kwese uku mashizha muchibage. Jera yaIsaac inotangira zvivana kubva uku ichikura. So unoona kuti zimumango zihombe rine mango 9 kamwe kamumango kadiso kakarembera nemango kachazozorora kana dzabviswa. Imbowanawo nyasha dzakadaro idzodzo chekuti pawaisawo ruoko rwako ngazviendeke, pawabata ngazviendeke, nyasha ngadziburukire. Umboita inonzi multiplication pamusoro poupenyu hwako. Hakuna munhu anoshanda akapiwa 1 million pamwedzi unenge waitei? Unotambira mari unenge waita sepasma anonzi payment structures salary structures enyika. But kana vakuitirwa nyasha so pane dzimwe mari dzamunopota muchipiwa, pane mamwe madoors anovhurika. Ende unoziva kuti kana vakunyatsopiwa mari haushandi, kana vakunyatsodya haushandi. Unoziva kuti CEO wako anogona kubhadharwa kuti ari kutamba gofu. Vangani venyu vakamboita madirectors anenge ari kugofu musi webasa
aya achirova gofu so iwe wakamira pakombiyuta so rakatsvuka kuti piriwiri uchimugadzirira mari. Ndiri kudzitsvaga nyasha idzodzo parudapota. Imbonotamba gofu mari ichiuya, chimbotumwa kuenda kuholiday kunozorora mari ichiuya. Mwari wekudenga ngavakuvhurire the floodgates of heaven that makes the impossible possible, that makes things that are not used to be used. Umboitirwa semunhu Bethsaida iripo, iye akapona nedzimwe nzira. Tsime riripo, akapona nedzimwe nzira. Pane iwe Bethsaida yaiporesa. Jesu aigona kuti pinda muBethsaida, but airatidza kuti the boss has arrived, the king of kings has arrived, the messiah has arrived. Mwari ngavambosvikawo muupenyu hwako paite dzimwe nyasha dzinongotapukira so. Inangu I don't know, maybe inyaya yekuti ndiri mufundisi, but I always think kuti God can still do miracles, and I'm still expecting a miracle. Pamusoro poupenyu hwako Bethsaida iripo, ngatisiyane nekupinda mvura, tiporeswe zviri direct. Une situation isiri kuda tsika dzevanhu. Kana wakubviswa ngozi, tsika dzinoti tinobika doro, tokudira mvura, podeuka ropa. Asi ya Jesu inongoti stand up and walk. Ya Jesu inongoti son, you are free. Kuna region inongoti get out of him. Region started walking. Zvinhu zvekudenga hazvidi formula. Zvinhu zvekudenga hazvidi formula. Zvinongoda nyasha dziri multiplied. Unozanda izvifunga inini kuti unoziva kuti munhu akaita saEsther achiziva kuti mambo waramba mukadzi kwakunozora mafuta pamurume wemunhu. Can I ask you one thing? Izvezvi zvikanzi mambo waramba mukadzi, masingo ese ari pano anoti ko ini ndikazorambwawo. Panoda kutenda kwaEsther kuri kuti arambwa. Regai timbonogeza tiripo isuwa naEsther, tichiona kuti zvakamira sei tiriko kupalasi isusu maforena. Nyasha dziripo. Hallelujah. Vanhu avaparidzi Bhaibheri zvakanaka. Esther akatora mukadzi wemunhu, mukadzi wamambo anga asina kufa. Paya banonzi afa asunungurwa, Esther akatora wemupenyu. Iwe unoti ndoda nyasha dzaEsther, ndoda nyasha dzaEsther, waaredi here kutora murume wemunhu. Unohwenge zhura here wani. Ende mambo Vashiti vaiti havana kufa uye havana kuda muguta, vaiti vakaona Esther achipfuura so kuti this is the devil. Waaredi. Kune vanhu vari muno vandiri kuti kana vakuda kusimudzwa naMwari pane tumwe tuorder twaunofanira kungotyora so pwa. Iwe uchi Esther aitotaurwa ndiwe kuzororwa namambo, but chikafa achikanda, mathrow in achirova, mafuta achizora, varanda vachifamba naye. Ndozi hangu muhani mai president wakambotora murume wemunhu vakatoita mazita varipo kusvika afa vachidyana, nhasi vari kudya nhaka yake, asi vakatora. Unoya pane pamwe pandomboti but Mwari muriko here, sei zvinhu zvenyu zviri so zvichimboconfusa. Munozviziva here zvinhu kuti Jesu ari kuti denga ndo rakati vanhu pindai muBethsaida, ivo vasvika havachati vanhu pindai muBethsaida, vari ngoti simuka ufambe uende. Kune munhu andiri kutsvaga masikati ano ari kuti inini I just want to stand up and walk. Izvi zvetsika dzevanhu izvi zvinhu zvapa zvinofanira kumbondidarika, zvekuti hanzi kana ndakunoita MD ndofanira kutanga ndaita CEO, ndombotanga ndaita chi ko kungopatika ndanzi iwewe kungomuka rimwe zuva kambani yangu decide kuti imbopaiwo uyu mukana timboona kuti anoita sei. Kana ndapinda ipapo manje ndopane ndakuchifamba nespeed yenyasha pese pandabata zvichiendeka pese oti vakangopa Joseph mukana mujeri wekushanda kumba kwaPotifa, kusvika imba yese yaPotifa yakuripota kuna Joseph, kusvikira mai Potifa waona unyanzvi huri muna Josefa kudarika Potifa. Vanhu vanoswera vachitaura sina basa kuti iye mukadzi waPotifa aichiva. Papa uya murume ari nani, ndiani asingadi zviri nani? Potifa asina nyasha naJosefa ane nyasha. Mumai Potifa vakangova a human being, vaka-acknowledge kuti apa pane nyasha apa hapana. Regai ndimbonzwa kuti pane nyasha pakamira sei kwakunoti bachira Josefa kwi.
Hausuti kuno umwe mukadzi kana murume usikafanira kuti aswedere padhuze nemunhu wako. Anosvika obva aita zvemanotsi. Achitaura so, izwi rake rinenge richitapira rako rinenge richizhashira. Kune ndo yakakuvadza mai Potifa. Bhaibheri rinotaura kuti Josefa aive ne spirit of excellence. Iyo zviga pasvikela inomesi varume vese vane vakadzi toona kuti vakadzi venyu vanogara padhuze nemere. Vanomhanya kunohaga mesu, vanodzoka pamuri mese aenda. Vese varume vari muno tinosara takuparidza tese kuno vana mai vachitorwa mapikicha uko. Vakadzi vese vanokuvadzwa ne the spirit of excellence. Ndosaka uchiona kuti kune varume vasina uye kune vakadzi vari single havasi kuenda kune vasina. Pane umwe musingle ari pana akazoti amufundisi munhu wandiri kudanana naye kudanana ndega. Regai ndidzienderere pamberi nekugara ndega. Chimunhu chisingazivi price yerendi, chisingazivi kuti kunotigadzirwa munhu musoro, chisingazivi kuti kunotengwa KFC, pese pachiri kungobvunza kuti unouya rini kusiripova, hachizivi zvemari. Ndosaka Mwari vakatanga vapa Adamu Garden of Eden kuti ave attractive. Kwete zvouswera uchigeza uchikwesha panga uri munhu wemurume. Unokuvara nekuchena. Vakadzi havatarisi kuti vakachena sei, vanotarisa the spirit of excellence yakaiswa pamusoro pako. Ukauya uri single usina bhutsu panapa nekuwanda kwakaita masingle panapa, ndikati pauya mukomana vese vanotiza nepahwindo apa, iwe uchisara uri wega. But ngapauye munhu ane mota yakaita seyamufundisi, vese vanoti baba tangai neni, baba tangai neni, baba ndinoimba, baba ndiri chifasha, vachirwira munhu apa. Spirit of excellence inoshanda. Ndosaka vakaona kuti mambo mukadzi wayeso pakaiswa spirit of excellence pana Josefa. So mukadzi wamambo akafunga akati Potifa Josefa, Potifa Josefa, Potifa Josefa. Akazoona kuti Potifa haapera power, because Bible knows the whole household of Potifa was prospering and reporting to Joseph. Kune munhu andikutaura naye ukaenda pakambani ukapiwa kaposition, so tora zvese, so zvese zviripo, siya vakadzi chete, tora mari yese, dzimotikari nezvimwe zvese. Ukatora vakadzi ndokuisa padiscipline, ndobva ndatora nyasha dzacho idzo. Hanzi mufundisi ndiri kutya kuti zvinhu zvese zvaakungonzi inini. Ndo spirit of excellence. Chimboikumbira mangwanani ano yekuti unogona kupindura maSanhedrin, varume veuchenjeri, vachiti vakatakurirei nhoo yako, iwe haupinduri mazwi akawanda, unongoti handiporesi, atitakura, ima hamuporesi. Tarisa shasha iri padhuze newe kuti wagadzirira rekumbowanawo munana, kumbowanawo chimwe chinhu so chinokusiyanisa nevanhu. Spirit of excellence yekuti munhu unoona kuti vamwe vese vachiti ndakapinda muBethsaida, ini idzo dziri kungoti he said stand up and walk, carry your bed. Pane nyasha dzaunofanira kuwana mangusanana dzemugore raSherineri usina kufa. Remember, shasha iyi haina kunamata. Can I repeat this? Kune vamwe vakatsanya, handime wandiri kutaura newe. Shasha iyi haina kunamata. Shasha iyi haina zvayakaita, yakangosvikirwa yakarara semazuva ese. Zvikanzi unoda kupona, zvikandoshaya anondiwisira, zvikansimuka ufambe. Pamwe pacho kurangarirwa naMwari haisi nyaya yezvawaita, ingori nyaya yeexpectation. So kungoti uyu akagara 38 years achiti ndichapora, hana kuti ndidzoserei kumba. Kana uchitarisira denga ari kudisappoint, kana uchitarisira denga ari nyarari, kana uchitarisira denga rine zvarinoita. Kuno munhu kuti haasi kutotarisira. So pana achitaura nyaya minana iyi yandiri kuti zvegore rino zvimwe zvacho hazvisi zvekunyanya upanda maningi, ndezvekungotarisira kuti musharukwa ndaakuuya ikoko. Isu vamwe padakataka kuenda kuchifundisa, chitaka kutora mastepe ekuenda kuchifundisa. First day ndichirejesta, second day ndichinoparidza, Sunday yekutanga ndichinoparidza, ndisati ndaintroducwa kuchechi. Chinhu wani chandakadzidza ndechekuti inini manotsi ekuparidzisa handina. Inini yemanotsi handina, iyi yemavhoko haiwani paRudabod. Isusu tinongotenda musimba rekungoti kana nguva yakwana yekusimuka taakutoenda sechipembere, kana nguva yakwana yekuropa
kuropafadzwa vanhu ngavaropafadzwe totosimuka toenda. I understood one thing in ministry, blessings and grace. Those are the two language words I speak. Blessing and grace. The rest is immaterial. Blessing and grace. Kana taakutaura language yekudenga, it's a blessing and grace. You add the two, you stand up and you go. You stand up and walk. Kana wine zvintu izvozvo. Kune vaenzi vauya nhasi wanzwa nyaya yangu, unongoda nyasha chete. Nyaya yekugara mumba haisi pakugeza, munogona kugeza mukapedzera mari yese pamafuta muri 9 pamunhu wayo. Tarisa munhu ari padhuze nouti hanzi namudhara waaredi here kumbosimuka ufambe. Umboti nyaya dzako dzimbosimuka dzifambe, dzireke kugara panzvimbo 1. Pane tunhu twako tunofanira, kubasa kwako ngakumbosimuka kufambe, kumba kwako ngakusimuke kufambe. Ndiri kuti utano hwako ngausimuke ufambe, nyaya dzako ngadzisimuke dzifambe. Stand up and walk. Don't stay idle. Munhu atondibvunza kuti ndinenda itei. Seed inoshanda, but pamwe pacho unofanira kungosimudzwa even pasina seed. Ngofunga ndakutosimuka so ndakutoenda. Vanhu vese vanotaura nenonzwa kuti mufundisi ndikatora chikwereti chekati ndozochibhadhara here. Ini ndinofunga kuti vanhu vakatombokupa chikwereti watoita loss. Kana watopiwa chikwereti tatoyambuka. Inofanira kutoti ikwane. Masikati ano nemunhu wanda kutaura naye. Ndine vanhu vandiri kutsvaga mumabhenji umu vanofanira kusimuka vafambe. Wagarisa pasituation 1, I move a situation yo. Inofanira kuti umbosimuka ufambe, tiende kumberi. Mwari vachitiitira zvakanaka. Alright, kune vanhu vari kutarisira ndichakuti uya kunoko. Kana ini ndakuda kutopedza presimu yai kunoko, pane vanofanira kusimuka vachifamba. Kana paina asurura kusimuka vachifamba munongoya neufaring. Totoenda kumba kutenda kwenyu kwakuporesai.